Ndio natapatara. Ndinoti zvikuita. Zviri kuita. Zvikubuda zvakanaka. Andinopere video racho rarara. Ndizvo zvikuita. Zviri kuita. Alright. Toenda ribe. Ambai, ngatiende. Pindai tiende. Mami. Mama iwe. Remember me. You know I love you. Tell you my word. Remember me. Aiwa, zvinenge zvaita basi. Oho. Zvinenge zvaita. Mati mare hii. Yenyu inenge inoti nesema yangu saka inode 200. 200. Ngekuti voice yangu kushandisa rakanya kuti hard saka tichaiti 200 ndokuti zvinyaso kuita. Oho. Ndiye yandabhuye kuti ndiye ndoda kuita zvo yeoneni. Ndiyo nayi. Oho. Zita rangu mwainyora zvo. Lucky Dube. Ndizvo. Lucky Dube chinyi. Lucky Dube chinyi song yacho. Inozikudini. Zvinara mama iwe. Remember nini. Yes, aiwa ndazwa. Zvakanaka. No.